inzwaika vanhu veZimbabwe. Ini ndicharamba ndichitaura chete kusvikira Joranisi maendawo. Asi wedi munhu inzwai mhosva dzake. Tine parere nyatwa takanga tine mashamba nzou. Takanga tine Avenues Clinic. Tine Harare Hospital. Yairapa kwakanga kuna nagura matunhu vairapa maziso vaitorapa nana Queen. Maziso ari kuenderwa kuSingapore aya. Akunzi kuSingapore ndokunofanira kuenda president kunorapa maziso. Zvairapo paseri pemba yake zvinhu izvi. Zvino ini ndiri kuti ini. Vanhu vangani ko vanhu kwanza kuenda kwavari kunorapwa maziso iwe. Vanhu vangani. MaZimbabweans mangani achakwanisa kukwira ndege kwavari kuenda uchinorapwa iwe. Iyo mari yacho iri kubva kupi iyo mari yacho yekuti every month unoenda kuSingapore. Iri kubva kupi mari yacho iyoyo? Toda kuziva kuti mari yacho iyoyo uri kuiwana kupi iwe? Wasiya nechiiko nesu vamwe tese isu. Kochembere dzedu isusu, koharawa dzedu isu, dzoenda kupi? Dzoenda kupi? Buritsai ka budget yezano yacho apa, tione kuti zano ine mari maningi. Buritsai budget yezano apa, muratidze nyika kuti zano pati ine mari. Toda kuiona ka zano pati ine mari. Imari estate tiri kuzvidziva kuti imari estate yamuri kuba. Muri kutora mari estate muchitumira munhu wekuti anorapwa kwaari kunorapwa. Maportals everywhere. Industry yese yakafa. Mishonga hapana. Vana havana mabasa. Pamusana pemunhu uyu saka naendiri kuti ini ndiJoranisi imo uyu haasi muZezuruba uyu. Haasi muZezuru munhu. Dari muZezuru aiziva kuti mari ino budgetwa mari haimwaiwe zvaari kutitira mari. Mari yedu achitora mari yedu vachinotenga mabuilding kunana Singapore iko. Tichada kuziva iwe kana waenda ugoziva kuti mazuva ako ekuenda apa dhuze iwe. Tichada kuziva kuti akatenga mabuilding ari kunana Singapore mari yacho akabva kupi. Tichada kuzviziva zvese izvozvo. Musoja weZimbabwe aritambira mari late haana mari, mupurisa haana mari. Manese sekupera kutiza pamusana pei. Pamusana pei. Nyika ikwanza kuriritira vanhu vese. Uchinziwo kana wao kana wakuenda kunoenda motokari 20 30 motokari. Mari yacho iri kubva kupi? Ndokuparadza kwamaita nyika kasaka ndiri kuti uchakubvisa chete. Ita zvese zvauri kuita uchiziva kuti mazuva ako ari numbered chete. Tichaita everything we can to make sure kuti Joranisi wadzokera kutete kumusha kwako.